vamwe wana profeti vanotouya kwatiri achiti akomana ndiri kuzama kunamatira munhu asi chechi yese poshaikwa kana munhu wana anodonha sezvakaita ikoko hakuna munhu anodonha ndinoona kumushedza iye uya kuti uya pano ndine mafuta andinokupa mafuta iye nyange muno muZimbabwe aufoka mwana chiwenga ndikamushedza kuti yapano iwe apostoli ndikupe mafuta angu aya chenda unotanga kudonedza vanhu ukagona kudada nemutupo wako ukagona kuziva zvinoda rudzi rwako haufaniri kushaya mari. Alright. Why? Bosi chinoitika nchoti vamwe vanhu unoziva kuti kune mamwe machechi mapentekoste ariko unonzi tuka mudzimu wako tuka wana baba vako ini chinhu chandoziya chinotukwa pamidzimu yedu uroyi midzimu yakange ichibata uroyi ichiuraya vanhu yes zvirambe saka paanenge akuenda kuchechi anotaurira mafuta aya kuti ndakuenda kuchechi ndoda kuti vanhu vanodonha ozora mafuta aya mumaoko make nepauma paka ochienda kuchechi kungonosumudza ruoko ambona zvoita vana makandi vanozvoita vana magaya zviya hazvireve kuti aitengera vanhu vaidonha veve but vazhinji vanongoti vana vachitengera vanhu varikowo futi mamaprofets vana vachitengera vanhu vainotsvaga vanhu vokutenga kuya kushaya simba bhozi vana vaunenge uinavo muchechi vakaziva ndo zvaunoita vanoshaya rutendo saka unofanira kuva nesimba rekudonhedza vanhu vanachidonha vachipora vanaona makaindi vamwende masitumbu akadai akazvimba matumbu asi kana azora mafuta iyayo akamudaiso dumbu riya rinoenda rinopwa zvinoitwa namakandiwa munozvigonawo ndozvigona bhozi mafuta anawo iye ndinawo ndira kudzira kushandisa mafuta naimukuru ona pamwe kati mafuta aya andoshandiswa antori nawo atori nawo makandi kana magaya anawo mafuta kuti picture munhu angona kutobvisa pfungwa dzemunhu saka wakatoenda picture yangu pa social media yangu masango iri hama yako ka iri serious wanzo hanzi iri chi iri hama yako iri hama yako yo inongoti sparks anetsa nenyaya dzekuita zvakati ndinogona kukudzima oro iwe mukadzi wako kana girlfriend rako rikadownload rikaya nazvo ndokudzima because iwe mugirlfriend mako matowani ropa rako ravamo mari ane kodzero kutokudzima girlfriend kokana ndipana weropa kokana ndaidzivirira waidzivirira as long as shoti mangoverenga kuti nyama dzenyu dzagumana kala zvinoreva power sandeipi kala iri more powerful iri most powerful makala ese ane power asi zvinozosiyana pakuti white kana black kana blue kana yellow bozi rimwe rine zvirevo zvaro yellow rinongoshanda kudhonzera pfuma blue rinoita kuti matara ako aende mberi uzive zvinhu zvakavanzika zvafana zviri pasi pemvura pai kuziva kuti kwakati kune ngozi yakanga isina kuripwa unongoziva zvinhu zvese zvinenge zvakawanda zvichienderana nemhepo inenge iri pauri saka ndogona kuti inini pamwe jira rangu randinofarira indowanza kuti kana ndakuita minana ndopfeka jira repepo ndora munomanyana ndora ndinopfeka iro vana moyo vanodziya nemuchita namoyo vanodziya kana ivana mhofu futi vanotidzire mbichabozi mufana ndi mhofu ko Ladies and gentlemen, we are back again with Baba Mutongi. Vakanyorwa mubhaibheri vachinzi the judges. Vatongi baba. Vatongi. Munotonga here? Kwete bo. Zvakanyanya. Zvakanyanyisa. Baba Mutongi. Murisese mdara. Aiwa hapo. Long time vanhu vakusuwa bana. Kwete bo. Wana nofarira vatongi vakashava vatongi nyika irarama. Tazosangana munhu ndichiti pana chitungisa road paper. Oziya musati zigu.
So mukenda kwaMutongika. Pa flyover. Takutozikanwa kuti zvivenyu. vanosanongoziva kuti Zigo naSparks. Yes. Ndio kwaMutonga. Chimbondodzai Smarts renyu riri inspired nei? Aiwa iri ari expire. Ari expire? Aiwa ari expire. Mawani? Mawani. But vanhu vanenge vachingotarisira kuti tikaona namadzibaba oro mapostori oro vanhu vanoshandira vanofanira kugara vakapfeka zishoti rewaiti nezisheti rekaki. Aiwa. Uvamonera. Ya zvinosiyana. But isusu manje ngatofanira kuva smart. Zvoti ukasumudzawo chero hapwa yako pane vanhu haifaniri kubuditsa toto. Saka munotorova madeodorant. Aiwa smart repapo chepo. Alright. Perfume yenyu yamunofarira ichi? Inini ese as long chete chingonhuhwirira chete bo. As long chingonhuhwirira. Chingonhuhwirira chete. Baba Mutongi ndeve Smarts. Anyway, Baba Mutongi. Indoera shumba samaita. Sparks noera chi? Nzou. Ya, wakafanana nenzou. Nzou. Yes. Samanyanga. Tuku. Ya, dada nerudzi rwako. Yes. Chimiro chako nedzinza rako. Ka. Mutongi, unoera chi? Aiwa isuka vaera moyo. Vaera moyo. Mitupo kana ichiretwa nemabhebhi. Mabhebhi anoreta from mofu. Achidzika. Varume vanoreta from shumba murambwi. Vachidzika. Imi munoreta sei mutupo? Inchandongoziva ndechekuti vana mamoyo vanopisa. Izvi njoro mukasesa macomment section ana achingoudza kuti mamoyo kumberi. Mamoyo nemofu tozvisanganisa pandebe yakapenga. Vana moyo vanodziya. Nei muchita namoyo vanodziya? Kana ivana mofu futi vanotidzire mbichambozwi mufana ndi mofu ko. Vana mofu vanyanya kuda vakadzi too much. Alright, ndikubaona. Vakangosimbira kuvakadzi. Avangosimbira kuvakadzi. But zvimwe zvavana uremu. Pane pamwe panhu pavakareruka pandoziya. Pai. Pavasingasvike pavaira moyo. Bozi isusu vaira moyo tikange tabata mukadzi mumba. Aiwa anozipirwa ende anoguta. Saka manje kana moyo makutora crown iyoyo manje iyoyo mbiri yana mofu. Saka ana mofu ana zvawo. Avana mofu ndongoziva pano. Kana kuti yai kuripo ndengoti vanenge kubiga mutupo wangu. Wazota monzgo ana shumba chiti shumba. Mushumba. Kana kanizwe sisi tichiti bozi mutupo wedu ndowana holeka ukanga chiti hoyo. Okay. But mutupo wakakosha here. Tuchienda on a serious note. Mutupo wakakosha zvakanyanya. Pane chazvinosiyanisa because ndakatarisa Sparks uri nitese tungoshaya mari but tine mutupo yakasiyana. Ukagona kudada nemutupo wako. Ukagona kuziva zvinoda rudzi rwako. Haufaniri kushaya mari. Alright. Why? Bosi chinoitika nchoti vamwe vanhu unoziva kuti kune mamwe machechi mapenda Costa Rica. Unonzi tuka mudzimu wako, tuka wana baba vako. Ini chinhu chandoziya chinotukwa pamidzimu yedu. Uroi. Midzimu yakange ichibata uroi ichiuraya vanhu. Yes, zvirambe. Kweche kuti midzimu yakachena inoda kutungamirira iwewe. Baba unoramba uchitambudzika. Vanogona kumira zvakanaka zvakaita kumango kana kutokufuratira bozi unenge wavatuka. Ndipo unozoona kuti munhu anga ane mari anga ane chi okoromoka kudzoka pazero. Uchizofamba manje kuya kwatiri. Obva ati zvinhu zvangu zvakatova kuti iyo apana apa wakakanganisira vana matseteguru ako ka waitaura zvekuti nezvekuti ubva kufuratira ubva wadona. Imimi muri Baba Mutongi muchiminzi munoita zvechitendero. Mudzimu munoyakunolejawo asi zveshuwa nerezvo. Ini ndiri mutongi. Handifuratire rudzi rwangu. Alright. Rudzi rwangu handirufuratire zvachose. Unobika doro here? Inini pandinozoita dhinha rangu ndo pandobika doro. Uita dhinha? Dhinha unochiti was from the way sadaka zvafana nemasadaka ndichimbotenda. Vadzimu wangu. Bozo usatambe nekuti vanhu vane vachiuya kudare vanenge vakawanda kwete bho. Vakawanda vachiona matambudziko akasiyana siyana. Then uchizongona kuti pamba yakana 10,000 vanhu. Vamwe 5
ndochiti vasitadza kuyambuka asi ruzhinji rwaita se rwayambuka. saka zvinhu zvakadaro but from matauro amukuita kamutongi tinogona kungoti susu imimi muri n'anga futi ndingazviisa kumupanda weng'anga asi ndiri mutongi n'anga ini ndiri mutongi indasiyana nemuprofiti ndasiyana neng'anga ndiri pamusoro pavo vose. why ndiri kudaro because matimi mandika munombobika doro muchiita sei yandika at the same time munobatsira nenzira yechitendero saka imimi ndinoshanda kuti muri n'anga because n'anga inobika futi doro imi mukuti muswedhina renyu mangochinja kazita chete vamwe vanoti bira vamwe vanoti sadaka but pati sadaka sadaka yakoda kufara bira ndizvo saka ndinoshanda kuti imimi muri n'anga. Ipapapo kungoti zigo hatingamugona asi nyaya iripo ndeyekuti chinonzi utongi mutongi unotonga zvese zvafanana toka munhu akasungwa nyaya yake yakuenda kukoti jaji unotonga zvinhu zvose zvaari kuona. Saka ini ndinotonga dzingava n'anga nyange dzikagara apa ndambotaura ndikati ini ndikaenda pari kubikwa doro kana pari kuitwa sei ndikasvika apo ndikasunga mucheko webhuruu n'anga dzisvikira. Ukaenda kwachamini ukaizvo ukanobvunza nyaya iyoyo vanokutaurira ndakaenda nemucheka weorenji ndikausunga ndausunga pakabuda nyoka yeorenji yakakura zvisingaiti. Alright, ndaita question machira aya nemakala awo ari important here papi uyezve simba racho rinobva papi? Zvinoenderana nechiri pauri. Chiri pauri chikati ndoda mucheka webhuruu kana mucheka weorenji kana mucheka wepepo zvichienderana nesimba rine mhepo yauya pauri. Which makala futi anoita se anocontributa pakuwedzera kwesimba. Power. Color zvinoreva power. So ndeipi color iri more powerful? Iri most powerful? Makala ese ane power. Asi zvinozosiyana pakuti white kana black kana blue kana yellow. Bozi rimwe rine zvirevo zvaro. Yellow rinongoshanda kudhonzera pfuma. Blue rinoita kuti matara ako aende mberi uzive zvinhu zvakavanzika zvafana zviri pasi pemvura pai kuziva kuti kwakati kune ngozi yakanga isina kuripwa unongoziva zvinhu zvese zvinenge zvakawanda zvichienderana nemhepo inenge iri pauri. Saka ndogona kuti inini pamwe jira rangu randinofarira indowanza kuti kana ndakuita minana ndopfeka jira repepo. Repepo? Ndo ramunomanya naro? Ndo randinopfeka iroro. Yeah. Ndobaona. Alright. Ndikatende pa next panapa. Ndakaona makambotana nyaya yembodhoro but makaitaura in passing. And now bhodhoro ratoita mukurumbira. Unzati vanhu vazhinji vanotambudzika zvakanyanya nenyaya yevasikana. Unozati umwe munhu anotifonera pamafoni apa ndafunga kuzviuraya because of ndakarambwa oro musikana wangu aenda neshamwari oro atorerwa mukadzi wake nen'anga kati neumwe murume. Unozati vanhu vazhinji vakadaro afanike vanhu vanobva nekubotswana uko ndachema zvangu. Pabotswana pari kuchemewa neSouth Africa vanhu vari kokoko vari kuchema singati mukutorerwa vakadzi. Saka ini ndinogona kuita zvekuti mukadzi wako akanga aenda atorwa nemumwe murume uchiri kumuda mumwe murume anoti no inini pano pambofambuka nemumwe handichapadi mumwe unoti aiwa ini ndoita se ndikuda mhuri yangu kuti idzoke as long isina nhumbu yemunhu iyeye. Saka ndinogona kumugadzirana kuita shiripiti rekuti mumba maapinda mukadzi wako iwowo munogona kutanga kubvira kutotsva chaiko oro ndinoita kuti mumba yomuitike mamwe mashuri asinganzwisisike ekuti mukadzi wako anosvika pakudzoka chete kumba kwako oro tinogona kumutora tomisa mubhodhoro tamisa mubhodhoro imomo chero akadini tinodhonza kubata pfungwa dzemunhu. Unoziva here kuti picture rako iwo paritora ndikarigezesa inini ndikataura zvandinoda pamusoro pepicture rako iwo ndinotora zvese zviri pauri. Andizvizive. Hauzvizive. Saka inini ndinoona kuti picture rako ritorwe riiswa apa chero izvo zvika mune umwe mwana unoti mwana uyu anogona muchikoro zvakanyanya tomusiya ari kuchikoro ikoko ndotisukisa picture rake uriisa apa ndobva ndamudzima mozonotasa mabhuku ake anyora zvanhasi chete. Ko vanhu havazoti uroi here?
aiwa isimba simba reuroi kwete kuti handingati simba reuroi asi isimba reshiripiti raMwari nekuti zvagara zviriko kare ka izvozvo bozi Mwari asingaratidze shiripiti ka Satani ega achingoratidza shiripiti sezvine chingoita ana Stola kuti ndona kutora munhu ari muguva Satani akangoguma yega achaita achingoita shiripiti rakadaro Mwari asingariite hamungagona kuziva kuti Mwari ariko. Zigo sekusitole lwaziva here sekusitole lwaziva vekwamutare vaita mbiri yekurombesa vanhu ndokunzoni mane zvachitaura naMutongi about ndazvinzwa zvese handiti. Next question yangu yange rekuti imimi sekuristole munomira navo here apa makutaura navo dzekudaradara. Ini ndofunga ndakambotaura pane imwe video ndakamboita ndikaita Stole iye achizviti ane power rekukwanisa kuti zvinhu sezvaana achitaura izvozvo ngauya agara apa indongotora 2 liters yemvura chindoti Stole iwe wauya kuno kuchimboita shiripitirani shiripiti rako apa indakagara panapa izvozvo ndinokwanisa kuzviita nezvekuti Stole ana chinhu chaanokwanisa kuita zvanotaura zvozvoti anzi anozotora mweya wemunhu akarombesa maprofita maprofetsi vanhu vakawanda mumusha muchifiwa dzedze inhema dzi munotobhilivha kuti arombesa haana chaanoita bozi pane mumwe wana ndinaye nezuro nchitaura naye akanditi muZimbabwe hamusina munhu anorombesa munhu airombesa chete ndindunge. Aiwa vanorombesa variko munorombesaii vakawanda aiwa ndingazobuda hangu nichitaura izvozvo asi simba rekukupa zvaunoda iwe munaro kuti zviitike zvine chinangwa neupenyu hwako zvauri kuda ndokwanisa kuzviita. Right. Pamba sendo kudzosera kumashure mbijana pane nyaya yandikuzofunga panapa. Ndazamutira akudzosera pa picture mbijana. Ndazamutira kuti picture munhu angona kutobvisa pfungwa dzemunhu. Saka wakati ndo picture yangu pa social media yangu asango. Iri hama yako ka. Yeah, iri serious. Wanzo hanzi iri chi? Iri hama yako. Iri hama yako yo. Inongoti sparks anetsa nenyaya dzekuita zvakati ndinogona kukudzima. Oro iwe mukadzi wako kana girlfriend rako rikadownload rikaenda nazvo ndokudzima because iwe mugirlfriend mako matowani ropa rako ravamo mari ane kodzero kutokudzima girlfriend ko kana ndipana weropa ko kana ndaidzivirira waidzivirira as long as you mangoveri ngoti nyama dzenyu dzagumana avana nopera baba Mutongi muri kupa vanhu maideas and then ndakaona video raitenderera rehonye it means kwane macreative ways erukau kwane rukau rehonye and ndakatanga kurinzwa from you but unfortunately pandazoona video remunhu anga nehonye ndimi makaita here zvekuti munhu arara nemukadzi wemunhu obva abuda nehonye. Unoziva kuti vanhu vazhinji ka vanototeerera inini Mutongi nchitaura vozokopa vanotokopa zvandotaura inini vochitsvaga kuti ko Mutongi vamwe vacho vanondifonera ko Mutongi chakati nechakati zvinoshanda sei ndomudza kuti ukatora zvakane zvakati zvinobva zvaita so munhu yanobuda honye. Saka vamwe vazhinji vanozova musocial media vanenge vakopa zvandotaura inini. Izvi ndini ndakatanga nazvo ndichitaura ndichiisa nyau yerukau kuti kune rukau rehonye kuti mukadzi wako akarara nemumwe murume anobuda honye. Chero tikazvita online uri kwauri zvinhu zvakafana izvozvo zvinotoitika kwakutongoziva kuti mukadzi wako nhasi ane mumwe oro ukamuyeka ukatoona kuti mukadzi wako anorara nemumwe munhu unongondiudza kuti Mutongi mukadzi wangu anorara nemumwe munhu itai zvekuti honye dzibude. ChiZimbabwe chemurume chinozara honye so dzichidya dzichipinda mukati zvekuti chinosara chatsemuka ndozvachinosara chinge chakaita. Kumukadzi anenge achidyiwa nehonye dzichipinda mukati tikamunonokera 2 weeks dzikadarika munhu yanofa pandopinda munomuva munhu anotorwa pasi. asi after honye dzabva mushini unozoshandera ndinozoziva zvandinokuita. Honye dzinenge dzichipinda pai dzichidya anoziva kuti tsvimbo yedu yechivanhu ine chimusoro kamusoro saka tsvimbo iyoyo chimusoro icho ndo chinodyiwa icho ndochoda kuzipigwa seri ndochinopanishwa chichona topera chopera baba ukanonokerwa izvo zvirapike kuchipatara zvindotoa nezvazvo
chero katritwa nemushonga wakaita sei hapana pane zvotoda inini. Then kune vamwe vedu vasiri kuroora munhu anenge achingoti maybe mapressure eupenyu or maybe munhu hameno nevamwe vasikana kashoma kusada kuroorwa but kusatoroorwa. Right, chinoitika kazhinji ndechekuti unoziva kuti umwe munhu anogona kunoromba aromba oyogadzika chikwambo chake pamwana wako Zigo, mwanasikana zvekuti mwanasikana achitofamba parodhi apa anotoyamurika kuti mwana uyu akanaka, mwana uyu ndamuda, wotoenda usvika umupfimba, but wamupfimba the end mukomana paanobva achipinda kumba kwake atanga ngosviba moyo, oro ari kumba kwake obva atanga kurota musikana wake achirara nechimwe chinhu, oro mukadzi wemumba chaiye munhu kutorota mukadzi wako achirarwa paunopepuka seurobva umona achichemerera pari chaari kuchemerera asi kuchiona vakashata bati ya ndafunga kumboda kuti ya wafunga ndi yawe kuti right zvakamboitika. todzoka futi kuna kuvakomana kana kuna nababa pane umwe munhu kuti unochingorora uchisiya uchiita sei. Sometimes kune umwe munhu unoona kuiswa mhepo yokungoti unoziva kune umwe vanhu vanogona kungoiswa mhepo yokungoti munhu anenge asingadi kuti uroore then pamwe mudzimai yako yopindira kuti uroore unzi wobaba uve nevana mhepo ine chikutera yonenge wakaiswa sababa yechikwambo inatopushira mukadzi wako kuti atange kuura kuti ogare wega chete chiwane chanzi nani bhozi zvinhu zvazvo zvinotosemawo wapiwa chikwambo chechikadzi iwe kuti urare uchichita sei uchinakirwa zvako then chikwambo chechikadzi chiya choona futi uri kuita mumwe mukadzi chine jealousy saka chinokudzingira uyu mukadzi. But I think iwedire kuti kusema vanhu vari kusaiza vanhu ngatare kuti zvoni chinoita jealousy nekuda sei chinochengera bhozi vanonzvangu mastitsuma ndika muchinzi ini ndosema zvinombosemesa izvi ibako ndindire moyo wakasimba aiwa azisemesa varume vachibuda isu tichida sei kana munhu akanzi adyiwa anodyiwa nauya ndika maybe ipapapo ndoona kutozongoverengera kuti anongangu asi angogeza akadzoka apa kama I don't think zviri kusemesa ine handiwedhe kuti kusema chinochengerera chine jealous chine godo racho ndiorikwa chete kairoro bozi vakadzi vangu vachitadza haina zvomurume notaazvoana navanhu zvondisemesa no hazvi kusemesei chaichokwadi zvinokurwadzai munochengera ya zvingori zvimwe chete nezvamataura izvozvo saka chinenge chiripo ndechekuti varume iva vanofanira kubviswa yezvikwambo iri pavari chikwambo kuti chizokutevera unenge uine nyora. Unoziva kuti kuna vanhu vazhinji vafamba vatenga mucheka mutsvuku mbiya makate mapakatwa vamwe vacho vachiita mago back to sender asi vanongokachikamara vachiona munhu wavo ruta go back to sender achirarama sekuru aripo saka chinonzi go back to sender unofanira kutarisa vanhu vauya pauri ivavo kuti havana nyora here dzavainadzo unofanira kutanga kutovapa zvinhu zvokunwa zvavanonwa zvanotoenda kumba kwavo vononwa vanwa nyora dziya dzobuda mumiro mavo zvekuti dzinenge dzoswinya pairi hauzorore kuikwenya pandinozongoibvisa ndinoibvisa kawani zvoreva kuti iwewe ndakubvisa mupanda weuyo ane zvinhu zvake ane communication newe kana taakuchimudzosera manje tinomudzosera nenyora dziya neshungu neukasha hwadzo hwadzakaisirwa pauri tichidzosera kumuridzi iye munhu iye azuva riperi mune moto muchema mangwana kuseni apa panenge pari kutyisa wangoda kutaura something dadati saka nhamba yamungangoti ufunge weestimate yevanhu vamakakonzeresa kuti vazonzi wafa wangani ndikwanise kuvaverenga bhozi nini everyday kwandiri kunoona kuwana wanokweda kuraya vanhu vakawandisa zvokuti pamwedzi vangatoraya vanhu svika ma30 30 ari mago back to sender kuti uzouraya uyatora banga ari mago back to sender havanodarika 30 mapedza nyika
ikapera wezvitaza kuti nyange zvakanzi 30 pazuva pega pega vana vana kunzi apewa go back to sender akrara wakawanda obva kunzi vanodarika 30 avandarika then nyaya yemafundisi maprofita kunyanya pachitongesa paelo apa vekuti vanhu vanenge vachizviti maprofita asi tengesa kuti mitro wakutenga namadzibaba oro magodobori zvinoita here kuti munhu anokwanisa kuchinja kubva mudzibaba godobori achinoita mufundisi kana muprofita kana kubva muprofita mumadzibaba kana madzimai tinoona naboutkata izvezvi vana godobori kune zvinhu zvakadare ya chinoitika unoziva here kuti iwewe vazhinji vanoprofita nemidzimu yavo vamwe vana profeti vanotouya kwatiri achiti akomana ndiri kuzama kunamatira munhu asi chechi yese poshaikwa kana munhu wana anodonha sezvakaita ikoko hakuna munhu anodonha ndinoona kumushedza iye uya kuti uya pano ndine mafuta andinokupa mafuta iye nyange muno muzimbabwe aufoka mwana chiwenga ndingamushedza kuti yapano iwe apostoli ndikupe mafuta angu aya chenda inotanga kudonedza vanhu yapano apostoli ndokusaiza uyo yana simba ka anotaura zvinhu zvaada anongodhisa mapostori ndo panongori nepfungwa dzake nekungotsvaga kudenha chete ngoti nyange ndikamudenha hapana zvaanondiita azvirevi kuti vanhu vese vanodenhewa naye ka havasi kudzosera vari kudzosera asi mukudzosera kwavo ka iye achazviona kana awira pasi ehe paunenge wakudzimbwa nemiri paya ndopa uchitanga kuona mashoko ezvazvo waitirwa navanhu vakasiyana siyana zvichikutsimbirira kuti enda pasi unopadonha chete akadhisa makandiwo azvirevi kuti anongonyarara akasvika murwadza anotoendawo paanoendawo onamata oudza mwari wake omudza chingomudai asi zvichaitika saka iyeyo yakafanira asina simba maprofeti akawanda mamwe maprofita akawanda vanenge vane machechi aakudonha ndikakupa mafuta yayo munoiswa shizha remuhacha shizha iroro ariome rinoramba riri green riri mubhodhoro imomo harisvave hariite seharichinje unokwatisa mafuta ecooking oil zvokuti anobhoila zvokuti tikakudira paruoko runokwatanuka rwese rukanogura uchipatara but ndikaisa shizha rangu iroro imomo haritsve rinoramba riri green sezvariri saka paanenge akuenda kuchechi anotaurira mafuta aya kuti ndakuenda kuchechi ndoda kuti vanhu vanodonha ozora mafuta emaoko make nepahuma paka ochienda kuchechi kungonosumudza ruoko wambona zvoita vana makandi vanozvoita vana magaya zviya hazvireve kuti aitengera vanhu vaidonha veve but vazhinji vanongoti vana vachitengera vanhu varikowo futi mamaprofeti vana vachitengera vanhu vainotsvaga vanhu vokutenga kuya kushaya simba bcause vana vaunenge uinavo muchechi vakaziva ndo zvaunoita vanoshaya rutendo saka unofanira kuva nesimba rekudonhedza vanhu vanhu vachidonha vachipora vanaona makaindi vamwende mazitumbu akadai akazvimba matumbu asi kana azora mafuta iyayo akamudaiso dumbu riya rinoenda rinopwa zviya zvinorwana namakandi vamunozvigonawo ndozvigona bcause mafuta anawo iye ndinawo ndira kudzira shasa mafuta na mkuru ona pamwe kati mafuta aya andoshandiswa antori nawo makandi atori nawo makandi kana magaya nawo mafuta asi kuti mafuta pamwe tingati anonyadzisira kana kuti anozouraya munhu kana kuti anozodii vatori nawo even pazvimabhodhoro zvavo zvavanozobika vachiti uya utenge bhodhoro ita sei unogona kutongodonhedzera mafuta ako imomuta anoendi oil here kati mukutaura mafuta tutaura zvemafuta izvozvo ndotutaura nezvawo waunozora maoko ndikazora ndichida kuti uya adonho unodonha imi mamuchitaura muchiti patori nemamwe apostle wamakambopawo
chichikwake zvikuru kuzara ukuzengeza 5 palimbana pari kuzara apozoenda muzira ndasataurezarake kuzotilita vhidhiyo rinori hazvizobuda varomziya nambofura newe palembanini vachechi pake wani ndikado kuratidza ndikadoti aona uyu mufesi uchichichiachazokudza zita rake yapera but ndakushamisika kuti akatofura nekwamuri afura nekwandiri but azosara nechikwereti ana mudiko mari yangu chindipa zvemari yangu ndinokupai baba asara nechikwere chemari sa chinoitika asara nechikwere changu che1.2 angachimboita mari kumafuta aya mafuta even kwatoatenga nda $5,000 aite pondo akaembare mafuta iko aiwa ngozati anopisa chete ndopatogumirewa pane nyaya yemari dzekupenga tanyimbotora nezvenyaya iyi side shows munogona kuratidza nyaya chipi yemari mari dzekupenga alright zvekuti munhu anditi munonzwa kuti munhu ane mari zigwako mana ane mari mazuva obarova 6 months aine mari but pa 6 months anozorowo rimwe 2 weeks achipenga odzoka oita hauiti here 6 months no unongorova 6 months ka kanoriva then oita 2 weeks uchipenga sipanzi unenge unotyawo uku samanje uchaita sei mari mari alright zvakafana nenyaya iyoyo kuna mwe vanhu and I think vanhu even pasocial media ane macontent creator ane mari ka but ndinganenge vachipenga maita nemimozera mari I think same concept bos chinoitika paipai kuna vamwe vanhu vekuti vanenge vakaenda kumishonga obva anorombeswa arombeswa umwe anouraya mai vake umwe unoziva kuti hakuna munhu anongonzi arwara nhasi obva atofa ipapo hakuna zvinhu zvakadaro pepa mune matoitwa chivanhu musha mapinda pongwe chiya chindo chinochidhoma pachivanhu chedu hakuna munhu angoti musoro pasina 2 hours munobvarwa pasi hakuna zvinhu zvakadaro asi chiripo nechekuti vanhu vanoziva kuti kana anga achirwara anga achita sei saka vanhu vakadaro vanenge vaenda vosvika obva udzwa kuti iyo chamati mari iwo kuda mari but nyaya iripo ndeyekuti panofanira kufa hama yako kuti uite mari saka vanhu vakadaro vazhinji vakazviita vamwe vanotone makambani vamwe vacho tunotovaziva kuti ningi uya yake pasocial media anachikomenda zvaanoda but iwe mushonga wanawo vamwe vacho vanotouya kwatiri zvinhu zvarema asingacharare mumba ndomubatsira kuti akwanise kurara mumba chinhu chachiregedze kumunetsa indinogona kukontrola mushakabvu bose kuna mumwe vanhu wekuti akagadzirwa neng'anga ikamugadzira bva yamurombesa yobva yafa ng'anga iyoyo apa zvinhu zviyo zvichamupa peace zvoti usiku hwese wambona uri ukapindana mutauni kana kuma3 kana kuma2 mazimota mahombe ana chingotenderera tauni yese munandrevha bva panosvika kugweruko odzoka uza panodzoka kunenge kwaedza and patone mimbi wandakanzwa kuti harare anenge achingorekodha chete azvisingachamupe peace ine mimbi yandakamunzwa kuti anenge achingorova mahits angatirova marounds anopinda pamakusedi anzi kumutsvaga kuma19 abatike foni ngadzima arara anorara masikati ndo pachinokubvumidza kuuraya ukaona vanhu vaya vari vasingarare manheru akanga auraya hama yake akazouraya hama obva auraya mutorwa ndiye asingabvume kuti urare akupewo peace because mutorwa wambona kuti umwe munhu pane umwe munhu wangu andakaona hangu akati achienda kushow ndobva paitwa accident ndobva pafiwa neshamwari yacho yobva sara achirarama asina kana scratch ropa remunhu reshamwari rinenge ratotengeswa ko iwewe indopinda mumotikari mako zigo driver motikari yako yoita accident ini ndijega ndongofa kose usina chikoko ruoko mota yaparara zvongode kuti zvadzimbirira ita nchidriver chete
iwo kusaidi kwako panotoni kuti pesa apa pukanyika svika uku ubude momosana pakuvara hakuna zvinhu zvakadaro saka unenge wachekeresa munhu. Sparks uchine mwe mubvunzo rina baba Mutongi. I think mibvunzo yese yabvunzwa neyese yataurwa pana nyaya isina kutaurwa nyaya dzemutupo nyaya dzechii dzataurwa hamene kana muchinge mune zvimwe Mutongi zvekutaura. Pandanoda kutaura ndepekuti vaira moyo ndo vanopisa pamakomo ese ari muno muZimbabwe. Makomo nzvimbo dzinoyera even chero ukati wafamba waenda kupi hakuna sango rinonzi sango iri tarinzwa richitaura usiri mutupo vaira moyo. Paunosvika pese ndamutenga kuti mumazowe chaimo munotaura paumazowe tikaenda mudzimu ndiringe rinotaura vana Banje anotaura mavhura donha rinotaura futi zvakare. Todzoka tinoenda naBulawayo uko matombo anoita sei anotaura. Makatombosvika mukatombo kumatonjeni ndakaendako dombo risingataure rikataura. Aizvangu handizokwanisi asi zvekuti chinhu chaitaura chine mutupo wangu inini ndikasvika ipapo ndinoita kuti chitaure. Unomboziva wamboendera panyanzorwa chinyakare chacho chakasimba chazvizvo zvisiri zvavapfana wamazuva ano izvo. Chinyakare taura chinyakare chacho sezvachiri kunga kupinda muninga kana kupinda pai vanhu vanotosheedza chembere nemadzisekuru vanoyera moyo voti chitungamirirai toteera kumashure katataura nhau yechivanhu chaicho sezvachiri. Vaira moyo vane midzimu yakasimba ende ukagona kutevedza zvinoda vaira moyo zvakanaka kana betting kana chii zvese zvaunoda iwe ndetonomwana tuna naAmerica vari kupi vokuti ndongomudza kuti ingosheedza kuti muira moyo ndakuita zvakati anonzwa kupfekwa so ndobva ndamudza kuti wanzwe ubva kuti ndine zvinhu zvandipfeka Samsung sati chii ndobva ndamushenda notamba betting ubva tonotamba antodarika ipapo. Ladies and gentlemen, baba Mutongi watanga tinawo ende nasi zvakawanda patorwa nyaya naSikristole patorwa nyaya dzakawanda dzataurwa. Namba yavo ndio iri kubuda pa screen iyi. Vanenge vachida kuvabata vese munovabata mama namba zabuda pa screen. Baba Mutongi maita basa la smart joiner. Aiwa pakanaka. Sparks mashoko ako upesana na baba Mutongi. Mashoko angu na baba Mutongi ndekuti ngaumwana machiti arikuita. Ngamiti yamukuita. Hatisi kumira bora mberi. Sika baba chepe manamba zabuda pa screen munogona kuisa message pa WhatsApp munogona kufona whatever zvamaita munowawana muHarare mose muchitungwiza mose probably vari kunana South vari kunana chi but chekutanga chinoita kuti ukwanise kuvaona kuti vari papi vari kuitei wafonera wobva wakodzai wobva wabuka. All right, I thank you Mutongi.